mata yo msata nyoko. Wewe wadidziwa pasi kwa spraga wani wewe. Ili ndo kumamisa. Kumamisa mfarangu. Hauna unamamisa Alex wana hapo. Unamamisa Alex wana hapo. Hapana, ingata akure chungo kutuma imogo, ndiko kutuma kurotena mvura wani hapana. Ingata kumanyisa yo wana hapana mimi. Ukurira kupi? Kwa kadzingwa pa stage, ndinakudzinga pa stage. Director si Alex wewe. Apera ndiwe nemkazi wako. Apera ndiwe nemkazi wako. Iro urera kamira apa rakashata. Iro urera rakashata kamira apo. Kumiri kwa Samora isa kamera katone pa uyi. Kuchitungwiza kumasuweji kumata rombe. Isa kamera katone kuyi. Uri muchirugwi ka mwana we hure. Uri muchirugwi kumata unaona pekurara unorara pasi wewe. Hauna chawinacho wewe unaita mfano wegaramba make. Chinyebera vanhu yo ndi wegaramba mangu yo mata wewe. Wambobvira wanoja imba wewe. Wambobvira wanoja imba here iwe. Nekuti waitaka mpiri wakunyebera vanhu ndegaramba makwe hure wewe. Mata wewe mjara wangu wewe. Maisapuwa mari na mjara wangu. Maisachengetwa na mjara wangu era na mata mimi. Kumata wewe. Ndikaenda neyo kungezuka tikachibage ukazvimamira mfano wewe. Kutaura kuti chingwe wewe. Nenzara. Watosimba izvezvi madede nekuti wakabva kumba kune nzara. Joe garamba mangu wewe. Mata wewe. Joe garamba mangu yotanga kunyebera vanhu kwa Sparks. Ngazi mfano yanda egara naye. Nekuti waitaka mpiri kemasiriri. Mfano unaita mpiri yekubuda masiriri. Kwete mpiri yekumisa na mkoma wakwane mpiri. Nditi chako. Ule bitterness yekurwadziwa. Kozo watanga ndiri kuisa waitaka mpiri. Usifunge kuti isu atichaite mpiri na Spraga. Iwewe ndiwe tsaka mfana. Baranzi. Isa kamera apa iwe rombe yotone pauri wewe. Uri mtoilete wewe. Uri mtoilete mwana wewe urewe. Isa kamera apa rombe wewe. Ndimbenzi mfana, ndimbenzi isa kamera apa. Ndimbenzi iyo 260. Iyo nei wewe unongori netindi inenge dushi musoro. Tindi inenge dushi, tindi yekupi iyo. Batidza kamera. Utadza kubatidza kamera nei kwewe uchinyebera vanhu wewe mata. Batidza kamera iwe. Batidza kamera ukupopotera uneka voice kako kanotyisanyiko. Woti ka voice kacho kanenge mukadzi, kanenge katswindira. Ukutadza kubudisa ka face kako tingotyawo tindi inenge dhodhi. Isa tindi inenge duzhiyo pamwe totyawo mfana wangu. Kwete kuti totya ka voice kako ako. Uchisa kadhisi wewe. Mfana ndopindura kana dhisa ka 3. Kadhisi ke pisi. Kadhisi ke pisi ke munhu akunwa mafisizi. Mfana iwe kadhisi kako akuna dhisi rakadaro. Wauya nepisi munun'una. Wauya nepisi munun'una. Akuna dhisi rakadaro. That's a miss munun'una. Batidza kamera kana wakapenga. Kana wakapenga bakidza kamera iwe urewe. Mana we mata bakidza kamera kana wakapenga. Kana wakapenga bakidza kamera. Kana wakapenga bakidza kamera. Kana wakapenga bakidza kamera. Boys kana wakapenga ngabakidza kamera mata we. So mpade wewe. Haulagana isongo mpade wewe. After isongo wewe isongo. Madede. Ikatukuverengere. Ndine inonzi wompowo. Ndino inonzi bhai. Ndino inonzi fadza madzimai. Ndakukuverengere. Mulengeni ndine wangu ndewangu mfana wangu. Ukunzwa ire mira nde wangu isongo yako yanofunga kuti iti wewe. Ndakutaura ndachitaura. Ndozoradza kuti uri mata. Ndozofunga kuti iti wewe. Ndozofunga kuti iti wasongo yayo asiba iti. Isa movement mfana. Ukaverenga kana comment section inokuudza ndokurapa ground nepa social media ndakakumanyisa kupengedzera angu munomutapa madedido auimbe kana ndiripo mfana wangu unotomisa kamboro kako madedido kwete kumisa mkambo mfana iwewe ndidakudzisa kuimba mfana uri mahitsa api kwewewe verenga mahitsa acho verenga mahitsa acho toerengero mahitsa unakana hure racho right indiri nani ndine hure ndine benzi iyo unei unongori netindi inenge dushi mfana unongori netindi inenge dushi mfana unongori netindi inenge dushi mfana une tindi inenge dushi isa kamera iwe tone background yepauri mfana ndogara kumiri kwa Samora madedido
Sodaro kan. Wese. Ndokumanyane kamera msha wese madedido. Ubona gedero madedido ndinofurwa negedero ndakashanda mfano wangu. Ndakashevenza wona. Uri kuroja kumiri. Eka kumiri kwasamora iwe unogara pai. Chitungwiza unemba. Nonyebera vanhu tunemba iwewe. Iyo mota ya 16,000 iyo mata unei. Ndatidzo zvawinazvo. Trombe uye pitani yese kutambudzika yekurara pasi. Wakatorerwa mukadzi, ubva watorerwa mubhedha. Ukatorerwa mukadzi nemubhedha. Vatezvara vakakupa mukadzi, ndobva vakupa mubhedha. Ndobva vauya vachitora futi mukadzi wavo nemubhedha. Unei madedido. Isa kamera. Tokumbura kuona kamera. Isa kamera. Munhu ari kupenga nebenzi. Ndopenga hangu ndiri mubenzi madedido. Madedido ndopenga ndiri mubenzi mfana wangu. Iyo. Uri kutadza kumwenza background yepamba pako. Karombe. Karombe ndine hure. Inzwa madede ndine hure. Handizi. Ndine hure. Handizi. Isa fesi yako apa kana wakapenga kani yone tindi inenge doti. Ionesa tindi yedhora. Wotanga kuuya uchiti unemba unoiwana kupi? Usa tindi yedhora. Usa tindi yedhora. Ndoa zina kukweshwa iri. Lango. Anzi kwesha mazino. Isaka ikwesa kamera. Mfana ndine mahure. Inzwa madede. Panapa ndine mahure handisi. Ndine mangoma. Ndine benzi ndogara kumiri kwasamora madedido. Iwe unogara mumba mamai vako. Ayo mahure akasara mumbaya madede. Madede. Yo unakana wani. Ayo. Madedido. Chitoka hurewo. Unei. Unongori netindi nenge doti mfana wangu. Unongori netindi nenge doti. Isa kamera kana wakapenga. Kana wakapenga isa kamera. Isa kamera kana wakapenga. Wakapfeka nembeka. Kavoisi kanenge mukadzi. Ulikangochani mfana. Ndine mahure, ndine mota, ndine mahitsi. Ndogara kumiri kwasamora iwe unei. Wanga waoneka mukadzi watotedzera ukakatorerwa. Wakutorerwa mukadzi nemubhedha. Wakutorerwa mukadzi nemubhedha. Uchilinga nemahure anenge ana kalafu. Unotoda mahure but hauna access. Kalafu wacho akatokutiza. Koza hauna yauri. Chimbotaura tinzwe. Taura tinzwe. Ine ndine mwana, ureta ndina mwana, ndine vana, iwa unana mwana. Hauna yauri nayo madede. Wapera, unogara kutungwiza kumba kwa mama vako, unorara mudining. Ukangopuwa mubhedha natezvara. Ndobva vaya vachitora mwana wavo, ndobva vatora zvisine mubhedha, uchitedzera kuda inini kuroora. Nenyaya yekuti inini ndinogara pakanaka. Isa kamera timbonoka kuti kutamane achievement. Parangu hauna basa parangu. Isa kamera nevana kuti kutenga mone achievement. Haisi achievement parangu. Isa basa izvo parangu takuti kudhara. Kuchizirota. Nevana nemahure. Takuti kudhara kuchizirota nini. Unei. Uchizirota kupi wegara mumba mangu. Hapana chaunavika zvisina. Ende pala ndakutaura. Kunyepera vanhu. Zvaurikuita nhasi yo. Zvaurikuita nhasi ndakazviita kudhara ini. Zvaurikuti ukuita wewe. Wakaiteko madedido. Ndakazviita kudhara. Wakaiteko. Zvaurikuti ukuita nhasi zvaurikukorerwa nazvo ndakazviita kudhara. Chisa kamera mwana wehure. Chisa kamera. Hauna basa yepare. Chisa kamera kani. Ukunyara netindi inenge dushi. Tsvaga chekungovhara musorozvo. Wakakurira umasvingwa iwo mai wako wako yakanyengwa kuyadha uko mboenda uchitungwiza uko. Vanhu vanopopotera magaya. Kumhata kwako mfana iwewe. Unayo inayo ndiri kupenga but benzi rine benzi iyo. Benzi rine benzi mfana. Iyo nemasiriri. Benzi rine benzi mfana iyo. Benzi rine benzi. Iyo unongori netindi inenge duzhi yokutonyara kubuditsa futi. Une tindi inenge duzhi yokunyara kubuditsa futi. Tindi inenge duzhi yori kunyara kubuditsa futi. Zviri nani kupenga ndichigara pakanaka madedido. Waiziya ndichirwa mahitsi ndichinyorewo mangoma wapera.
uchirongeka uchirara pasi madediro uchirongeka uchirara pasi apo wakatorerwa mukadzi kwemane yekuchitungwisa mutaudze vanhu kuti kakatorerwa mukadzi mbakatorerwa nemubhedha modirwa mukambo mino unodirwa mukambo mino zinourwa hauna kana platform unei hauna na page madede hauna na page hauna kana page ndakagara newe haugone kunyora hauna kana page uyo kana page yako unowana page yako paglass wewe umata isa yako ka face yako yakanaka ile tindi nenge atomboteza face yako paglass isa yako hapa oze uda kunaka udonakirwa nomwe murume ere kangito iwe kamata waboteza face yako paglass ere ina pasho njapa manje akatopera mfano wangu professional mfano wangu usizoone mwana mnakapera mfano wangu sasa usta chifuni mnakapera usi professional mfano wangu face yako kanaka face nenge ndo usaka jireka mchele usaka kunyara ne yako wa iyo kunyara kupapera mchele timpana wewe unabasa wewe background ya uri ndore kotera mumba kozi ndinokona kuchimba indobva ita mahitsi ivivi maenda kuna java unobva maita makuru kadhisi kepisi unotisaka kadhisi kemunhu ane mafisisi mumusoro ndosaka uyanetifana una basa une tindi nenge doti mfana wako ndifela yuti we mata iwe waunoimbisa pastage umaonere mahura akazara umbayo indine mahure ndine benzi ndine mahitsi iwo unokone tindi inenge doti yauri kunyara kubuditsa une tindi uona pombere ime pombi hapa yone uone tindi inenge doti yauri kunyara kubuditsa uda anzo wakashata zvikwarise paglass uonakirwa nowe murume mata here ndakashata pati ndine mahure yonei uya nefesi yako apa Tony uya nefesi yako ine tindi inenge doti torazi wewe uya netindi inenge doti apa ukunyara foni yacho wani ukushandisa ona madede wani kamera yacho haina quality chero kange uri pa background iri nani ona iyo haitoi kamera pamata